Yeah. Dzaiba vakapera munhu wese ngaenda anogara pasi datosita iwe sadza riripo baba pa Teresa fide boy siduru but zvitongobata bhuwa yaona fona ngidiki zvayasta so afana abata afana enda amana omungu wetigare panapa amana wetigare panapa timu rangu timu rangu wetigare panapa pasi munenge mchikuza muri pasi iwe sadza rukurovesa neane baba zvinazvobuda bweremo ndikubuda bwera aiwa irarikwe hakuna izvozvo Pale Joe ndo mzee. Unaita simu bana Joe. Tola iri. Bana utongana nawa. Iro ndonga zero. Iumba leo. Hii Bible samtanga. Tutangire mtambo. On your marks. Set. Ready. Go. Cheru kusagerego. Yokwala uri kutora foto. Rikupisa. Ina ndio mabali. Oyo. Kuyo zip. Ulizuza. Amazibwa. Oh, awini. Mubarizira gono kule. Nara gono mfirimo. Oyo baba. Iwe chama ukachete mzee mangu. Aiwa iwe. Yes. Adero kwasimbi. Wala zuzoro mbona la kule. Ndikudzoka ndambono ndikudzoka.
Tongo. Kumadi kuamini. Iwe. Wadzibwa teta. Ayo game lacha isomecho umwana ngakuti andisisi andisipo. Ani manyira rubuya. Ndamanyira nini namnegodo. Otra mama naye. Apana. Shingirira sha. Abu atona. Uya kakarama jo. Nazodara tinzogona runoita sesadza. Ai ndoda. Nyazotakidza tisere. Ayo. Chapala. Wawina. Tiarijigaiwe. Tiarijigaiwe rakontor shoma. Ruzimbira. Una unditori twedzi. No. Mbozora rira sasa. What's your competition? Agone ngoita ngochita. Kupinda mumwe zvake. Ijuirani kwe. Aiwa tukuda. Tukuda kaupinda nini? Elia mvapo. Amukuda ere. Iwe. Ndiwe ere sade. Tani bapo. Chingoshingira ubisa. Joy viva. Okuda fundi pesa sade. Joy viva. That's market baby. No, very nice. Kotiera tonga kunita nita wani. Msada runouraya kani munhu anofa. Aiwa mna. Tawo maruko. Bari zandikuona. Mimbo ngaive uko. 7 green. Chiedza ari kuendepi? Uri kuendepi? 8. 8. Leto chieriso wacho. Nyaizi. Letera reka kutemba kaita madezi sai. Oh, so mo for Unexpected. Yasadza rinozvimbira. Dai naribika ini. Sadza wodona voti zi. One msoro toro la seguro. Iro. Atere. Iwe ninga asara show mashangwa. Ufale. Hakuna mna anapesera Mungu. Fale utasewa. Ufale wewe unazwa kuja. Yo fale tukutsemura yo. Matapela mwana acha dona. Ari baro. Lem viva bungani. Kwani. Enjiwe. Viva. Taniba. Enjiwe. Mani mutotora gore rese kudya. Next time toita time. Sadza iri. Tumrangu. Iwewe. Mlema mtiti. Saguru. Tata. Ndakawinda. Wana kuzore flower. Ayewa.
Mavia sadzara kula wakawa vatibirira. Muona munyatsoona kula vatibirira. Aiwa, tipanotaura tambodyawo muya. Muruta kutangirwa muchitaura baba. Asi si munongondipedza ukatangirwa. Aiwa. Ndazovazia pandaitaura ndipanavo ene maputi mamuribe ndamira sina nderenyu musada kubirasi sekuru ayewa nati kuti ndikufevhera sekurusatenderenyi Burisana mbara umo. Burisana mbara. Leti musi amachena. Nakwadzana. Buruka mbara iwe. Akagona. Vari kupedza kule ndo ari kutanga kule. Kule keda. Sekuru hamusi kubuda kwamakabireko. Ubuda pai. Pavideo. Kamera alipo. Sekuru pederenyasi. Noti kuti ndikufevhera. Sekuru ndati handisikufevhera asi sadza radzoserwa mumba iri sekuru chokwadi. Ramato avhura mimba. Radzoserwa nani? Haya anza ningorifambisa video hii. Chirongopindira. Ndio uri kamera. Anobubata dzamu kana rukuno. Tseke. Onorukuno. Chichi. Tamba nyodo. Kone vanhu vari tamagame komakamira vo kwane rimo. Zvanyasonera. Kwane rimo. Bisazidira vaise kana maplates ava. Vemona zvaitika. Muona zvikuitwa. Zvaitwa izvi. Hakuna game yakadaro. Ndiani akanda sadzi? Sekuru disqualified. Pasara 2. I don't know. Aiwa. Disqualified. Inini handichagone kudya sadza. Dumu rangu ratozviri. Aiwa anenge angopedza ndianenge angowina. Kwenda kapedza rake zvake uri. Batofone kamera sei. Ndokupedzisira. Kamera, ini ndakukondini. Ndofone izvozvo. Togosvika pambesi. Talento. Mbana handidi kuzoti ufambe itarambo. Audye sadza yo baba.
Napenda ground. Warwara baba wake. Warwara sekuru wake nera mbuya wake. Atanga mai uchiti pamba manzi. Ona king beti kwa ndio beti. Babia rangu ripana baranga nimza. Mtata kule sijina mnokware ini. Ini na mwenga. Wele ini mai nanda to muri. Aya wakuruza komaya kuruza. Mame, manema chimaka. Seguro. Tinano. No vinachia ine kadumbu kaeka 6 figure. Msama Ronaldo tamuka huyo. Au dale huyo. Ndianga chilipira baba itanzi kibira satatange. Andona baba na kama sisi ano mutra chini bato sikona. Manora mtele. Amana kana mujinga magunda msafi maneno. Urugazo da riches kubaburiza. Watu wangu sipoka game utoza riches kubaburiza. Ngwana bana aputika. Nandi ipo. Amnombo ndoona na. Jangan.